Hey you, and you, we are his chosen ones. The Lord gives food to you and me to make us grow. Hey you, and you, we are his chosen ones. The Lord gives food to you and me to make us grow. Hey you, and you, we are his chosen ones. we are his children. We are his children. We are his children. Hey you, And you, we are his chosen ones. The Lord is God and he's coming again to come take us home. Hey you, and you, we are his chosen ones. The Lord is God and he's coming again to come take us home. Hey you, and you, we are his chosen ones. we are his children. We are his children. We are his children. Hey you, And you, we are his chosen ones. we are his children. We are his children. We are his children. Hey you, And you, we are his chosen ones. Hey you, and you, we are his chosen ones. Hey you, and you, we are his chosen ones. Hey you, and you, we are his chosen ones. Hey you, and you, we are his chosen ones. Hey you, and you, we are his chosen ones. Welcome, welcome, welcome. You make Jesus happy just because you are watching. Keep on just smiling because he knows your name. Because he knows your name. Because he knows our names. Welcome, welcome, welcome. You make Jesus happy just because you are watching. Keep on just smiling because he knows your name. Because he knows your names. Yes, welcome once again in this particular program for kids. So now allow us to pray together. Heavenly Father, thank you so much for this time as we are about to learn about your power, to learn about the Bible. In Jesus' name we pray, amen. Right, our theme verse comes from Philippians 4 verse 18, which says, I can do all things through Christ who gives me power. I can do all things through Christ who gives me power. Hallelujah. Yeah, so you know what? My mother always encouraged me to go to church. Every time she could say, it's time up, you are late for church. And I would run and see that I find my seat there in church. But I don't recall or remember my mother setting her foot in church. I was very worried. Why? Why is mommy not coming to church? Why? But every time she's the first person to say, hurry, hurry, it's time up. But I remember I was just about 13 years.
Yes, 13 years, and I was a pathfinder. Do you know what pathfinders do? Yes, they are taught how to tie knots, and they are taught how to march. Left to right, pathfinder, oh pathfinder, oh pathfinder, oh yes, pathfinder, oh pathfinder. They are taught how to march and to do verses and to honor their parents, etc. So now, I had a presentation on a certain Sabbath day, and I invited my mother. Mommy, please come and see me present. And she smiled and said, I will try. It wasn't a convincing reply, I'm telling you. I wasn't sure if she was going to come. And then my time came for me to present now. I was shaking as I read now. I threw my eyes to the left, threw my eyes to the right. I threw my eyes everywhere in the pews there, trying to gather some strength and to find an opportunity to construct my sentences correctly. And then as I was about to strike the first sentence, alas, alas, what do I see? Close to the door, my extreme right there, I saw a familiar figure. Guess what? Guess what? That was Mommy! Mommy! And I could feel my body getting energized, and confidence ran through my veins there, and I started to present. It was a lengthy presentation, I'm telling you. I nailed it. And before long, I could hear the amens exploding in the room there from the congregation. Amen, amen, amen. And that's when I introduced my mother after Sabbath school outside there when people were greeting each other. And that's when she got to befriend other women, and that's when they invited her for other future programs. In 2 years' time, I saw my mother getting baptized. Yes, she was baptized. Yes, once, only one time, and there she was, a converted person, a person who now knew how to keep the Sabbath and to pray to God. So what am I saying to you, boys and girls? You can do all things through Christ who gives you the power. You can invite even your parents. You can give them the link to watch Mandara programs. You can give your friends the information. Tell them about the soon coming Jesus. You can do all things through Christ who gives you the power. You can do it today. I can do it today because God is able. This is a true story. Hope to see you next week. May the good Lord bless you. Let's pray together. Heavenly Father, thank you so much for the boys and girls in here. Teach them, Lord, to trust in you, to have the power to tell others about Jesus, to tell others about the soon coming of our Lord and Savior Jesus Christ. We can't say more, but we are so jovial because of your presence. In Jesus' name we pray. Amen. Is the light of night, let it shine. Ishafara basara pera, tonganes
Mukati mwenguwa ino tichaenda ku Old Testament mu book ra 2 Kings chapter 4 verse 26 ndiyo theme verse yemusangano uno kana kuti yechirongwa chino kana kuti verse yanga iri kutitungamirira uye ichatitungamirira zvakare izvozvi. Musoro wenyaya unoti Ruponeso, Mumba, Medu. Kwete Ruponeso ku church, asi Ruponeso Mumba. Tichaenda 2 Kings chapter 4:26 inoti mhanya hako zvino undosangana naye uti kwaari makafara here, murume wenyu wakafara here, nomwana wakafara here? Iye akapindura akati, haiwa, takafara hedu. Enda undosangana naye, mubvunze kuti iwewe wakafara here. Ende tine vanhu vari kuzvinetsa nemhaka yezvawakakanganisa muupenyu, vakakumbire kuna Mwari, Mwari akavaregerera. Ivo vacho ndo vari kuzvitambudza nezvawakaregererwa, vechitadza kuzviregerera ivo vacho. But iye Mwari wakavaregerera. But iye ndiye uri kuzviomesera kuzviregerera zvaakaregererwa. Saka tofanira kudzidza book ronzi Steps to Christ. Todzidza pane chekuita nedoubt. Kuti Mwari warabha, Mwari wazvirasa, but ini ndinozoti saka kutaura kuti here Mwari shuwa wakatondiregerera. Saka izvozvo zvinotorera munhu kufara kwake. Ende zvinomutorera kuti asakwana pane vamwe. Uyewo zvakare zvinomubira nguva yekuti afare muna Mwari. Iye unonga ari busy kufunga ngechitema chakaitwa chakaregererwa naMwari. Saka pari kunzi wakafara here iwewe wacho pache zvako? Wakafara here?
zvikanzi ko murume wako unofara here? Pari kumbochekwa kuongororwa kuti kumba kwenyu kuri sei zvichitanga newe. Ende uri kubvunzwa uyu ndimai kuti mama makafara here? Zvikanzi ko murume unofara here? Zvikanzi ko mwana unofara here? Denga riri kutarisa kuti mumwe na mumwe wedu anga echifara. Tikazotarisa ku New Testament ku bhuku ra Philippians chapter 4 pa verse ya 4 inoti farai munashe nguva dzose. Kazi tinopamidzazve farai. Saka ishungu dzaMwari kuti mumwe na mumwe wedu anga echifara tiri muna Mwari. Roziya tine vanhu vanotuka chechi iyi wechiti tiri kudzvanyirirwa kuti tisafara. Usatuka chechi va. Panzi farai munashe. Handiti mimi muri generation yekugugula, enda ugugula wochizoona kuti munashe kwakamira sei sei. Wofara uri munani? Munashe. Wogona kuisa mulaini kuti uku ngekwa Satani, uku ngekwashe. Ende tine vamwe vanhu vekuti unopotsa wangu mubate maoko kuti ane matambudziko nemhaka yekuti fesi yake inononga munhu uri parufu. Farai. Murume wako unofara here? Ko mukadzi wako unofara here? Ko mwana anofara here? Uye takataura tikati tine mhuri ina baba, mai nemwana. Imhuri yakadaro iri kunzi ngakufarwe ikoko. Toita mhuri yekuti ina baba newana. Pari kunzi zvakare ikoko ngakufariwe. Koita zvakare mhuri yekuti ndi mai newana ngakufariwe zvakare ikoko. Toita imwe mhuri yekuti mwana nevamwe wana. Farai makadaro. Saka toda kumbotarisa mubhuku ra Genesis chapter 23. Timbotarisa mhuri ina baba newana. Genesis chapter 23 tichawerenga pa verse ya 1 part A. Kana ungopedza yose musoro nyaya unoti kufa kwa Sara. Verse 1. Zvino Sara wakagara makore ane 120 ndiwo makore oupenyu hwake. Wakararama 127 years. Sara ndokufa. Takwenda pa chapter 24 verse ya 2. Inoti Abrahama akataura nemuranda wake waiwa mukuru weimba yake, waichengeta zvose zvaakanga anazvo achiti, chimboisa chanza chako pasi pechidya changu. Verse 3. Ndikupikire naJehovha Mwari wokudenga naMwari wenyika kuti haungatoreri mwanakomana wangu mukadzi kuvanasikana veKenani vandinogara pakati pavo. Verse 4. Asi uende kunyika yangu nekuhama dzangu undotorera ikoko mwanakomana wangu Isaka mukadzi. Saka muri kupaona here kuti Sara wafa. Sara ndiwo mai waIsaac. Wafa. Abraham wakuronga zvekuti mwana wake aroore, asi mai wacho watofa.
Saka hatina excuse yekufirwa kuti uzoite chidhanga ngekuti wafirwa. Tinaana baba wazhinji wanoti kana wachinga wasiyiwa kana kuti wafirwa wawoga wanosiya wana wachingoita zvese. Rongeka kana uri single parent uri baba. Vana vako ngavarore nenzira kwayo. Tiri kuongorora pano zvine chekuita nemhuri. Dzimwe mhuri vanhu vacho ivo pachezvavo havasi kuchadanana asi vari pamwe chete, asi vasiri pamwe chete, asi vari pamwe chete. Ende chiri kuvachengeta hauziri rudo. Uko kumusha kwedu uko kana vanhu vachinga wakohwa zvinhu zvinoiswa muhozi. Kana zvaiswa imomo mukanase kukohwa paite goho kwaro, waigone kuzoona hozi yako ite crack so kuti yabvuma kuti pano ndaloda. Saka vekwedu vaizotema zvimiti zvipanda zviwiri zvinonzi mandirekerera, zvinonga zvakajega hozi kuti isadonha. Saka tine michato mizhinji yakaiswa namandirekerera yakajegwa kudai, but iyo yacho pachezvayo iri kuenda but yajegwa. Uku kuna mufundisi wakabatanidza unoti saka vanhu vanozoti kudii ndakakubatanidza ipaya. Uku kuna tete wakaenda kotore munhu achiti bhudhi munobva mwadaro here. Uku kunawo futi mbuya kuti nhai Suzeni tonyarire pai kana ukasiye murume. Saka ivo vacho vanonga vari wese wasiri wese. Saka panapa kuti vanhu vave vese kunga vagona kuroorana nenzira kwayo. Ende zvinonetsa ndezvekuti munhu kana ari kunetswa mumuchato kana ari kunetseka mumuchato ukade kupe mawara ekumukurudzira kuchengetedze muchato, unonga uchinga uri kulaini rekujoina uri kuabuse mumwe. Saka zvakunetsa matauriro enyaya. Mira ndikutaurire, ukaone muchato wakunyanye kumhanyidzwana nekuda marights, zive kuti wakatangwe zvisizvo. Ndiwo wakatanga pa-wrong note. Ndo panonake metsi. Nemhaka yekuti metsi unoprova. Iwo muchato wako unogone kuprova, yogone kuti zvendiri kuita ndizvo here. Ende chinokupuruvhisa ngechekuti kwawakamuonera. Nemhaka yekuti tangokuona wangodzimikire anza wangoti therefore. Working yacho iripi pawasvika pana therefore. Chiwindi chekuti therefore wachionepi. Ende metsi inonaka nemhaka yekuti working yacho ine mamax. Working but. Saka panapa manje pari kunzi manje na Abraham, and Abraham waegaka. Sara wadina wafa. Tiri kuti baba hatidi kukuonai musina kungwara muchiti ndakafirwa. Changamukai, muri yenyu ngaionekwe kuti ina baba. Mai wakafa, mai wakaenda, asi iwewe wacho ndiwo uripo. Sarikidziza vana vachipinda munzvinhu zvisizvo. Pari kunzi panapa pa verse ya 3, 24 verse ya 3 ya Genesis. Ndikupikise naJehovha Mwari wokudenga naMwari wenyika kuti haungatoreri mwanakomana wangu mukadzi kuvanasikana veKenani vendinogara pakati pavo. Mapanzwa here? Kutaura kuti baba awa
wanga wechione vasikana wekukenani wakanaka wari wanhu wechikadzi, iwo baba wacho wakati ehe wanhu wechikadzi but handi wakadzi, handi material yekuise mumba. Vamwe vanhu vechikadzi ndiana don't try this at home. Asi ngewechikadzi. Saka baba vari kuti ava vakenani vendigere mukati mavo, vasikana vacho vendiri kuona every day avo. Abrahamu asikakwaziswi echiwaona, tiri kudetsera, echiwaona pevainamatire zvimwari zvani zvavo, echiwaona vasina kusimira kwavo, kusasimira ndokusimira. Abrahamu echidini zvake, echiona dzikazi ndikupikise unditorere purunzenze padhuze, purunzenze zvikazi wendigere mukati mani. Tine vakomana vasingadi kuone munhu wechikadzi padhuze pavo, akangogara nemusikana pedhuze chete, kungogare padhuze ikoko unokuwara nekupfimbwa, kwete kuti ari kukuda ba, inyaya yekungoti uri padhuze. Ende ndada kuti iwewe semusikana unofanire kuziye mulaini, being loved or being liked. Ngoti ndiri kukutyira kuti kumberuku uchazonga wakumhanya nemarights. Ndozvaiti iwewe uchimhanya nemarights wamboite zviri right here. Ukateedze zvaMwari hauzotsvagi vanhu, Mwari unonga achikuropafadza stage by stage wechienda. Ende hakuna unochengeta mutemo waMwari. Ukafarire mutemo waMwari unokuchengeta. Ende unonga uri safe. Mutemo waMwari ijurawo kuchengetedze zviri mukati. Tinewo chone mutemo unonga chone zvinhu zvakaoma. Usaita upombwe, unonga chone unga waomeserwa. Ende unonga wanonokerwa. Saka tine vakomana vasikadi kuone vanhu pedyo, vechikadzi pedyo. Ende vamwe vakomana vanogone kutsanzira neune mimba. Ko mimba yenyu inodei? Kwete kuti mimba yacho ndiye wakaofficiate ba. Watoone munhu ane mimba kare unoti mimba yenyu iyo inodei? Pakaoma. Zvikanzi nababava, usatorere mwanakomana wangu muwakenani. Ndoza ndazoti vasikana ziwa, are you being loved or you are being liked? We don't love food, we like food. You like rice, you like chicken, but chicken yono laika ikaramba iripo yandifina. Saka yono fane kuziwa, are you being loved or you are being liked? Akakudya unofinwa. Ende yose musikana ziwa iwo kana usati wakura wambudana newewo nemunhu ziwa kuti ndiwe une uterus. Saka ndiwe unogwanda ruzivo. Ndatokutipira tsoro yako yauwini. Ende ndiri kukuona zvangu nespeed yoinayo, but pakazi no through road, but speed yoinayo kunge zvekuti uchabude kuseri. Hapana kuri kwenda. Dzore speed udzoke.
asi kanzira kanotomboenda karipo, but hapana through road. But yo une nharo manje nonyudze mutengi ka uchibairira pakazi no through road ipapo kanombokutendera kumboti but tinokunhonga pambera, tinokunhonga ende tinozviziva. Ndoziva kana paine wanobva kunyanga ukabve paTrotberg uri kudzika road inoenda kuNyamaropa kuenda kuRuwangwe kuenda kwaFombe, wabve paTrotberg unosvika panozi pamatema. Pamatema panotengeswa mapotatoes nei. Saka vanotengesapo vakaona mota yechiuya ikapfuura vanogone kutaura kuti peyapfuura apa nespeed iyi ngatifone kuRegina ambulance ifane yechiuya. Vari kodonha padisaster ende vanogara wavona kuti gadzirirai, ende ivo vacho vanobva vatange kutoteera kuzoti paari kuenda apo hapana kunaka. Saka iwo tiri kutokona zvedu kuti kadzungu kako uri kutidarika pane mapoteto apa, kadzungu kako aka hapana kuonosvika. Tinotogara toziva kuti uchade kuende kumarights, kungoti ndiri kudzvanyirirwa marights angu. Takaona nespeed yako wakuende kokilema kuti mwana achengetwe. Ndozandati ziva kuti ndiwe une uterus. Shasha inonga yaofficiata inonga yaenda iri kuramba futi kuti mimba yacho handi yangu. Iwowe chiti mimba ngeyake, iye chiti mimba handi yangu. Asi unonga ari correct mukomana, ngoti mukomana hana mimba. Iwe unorambe mimba yoinayo sei ngeyako iwewe. Inini changu kuofficiata, saka handi yangu ba mimba iyi. Ine uyu unayo, indakaofficiata chete. Saka ndotokutipira musikana, ndatokutipira. Kwadi ndo mutauro wasamanyika. Ngoro ine mazai. Kwadi hamungasviki nayo ngoro mazai achimwo nedzungu iri. Saka usanditorera pawasikana weKenani wari mukati umu. Ende kuhama dzangu. Do it right the first time. Ende iwowe semukomana semusikana zvakanaka nemhaka yekuti nguva yekurambe tsotsi iripo. Ende petiri kutaure kudai uri kudanana nemunhu usiri wechechi, apa pari kunzi kuhama dzangu. Tikazi hawe kuchechi wacho wakadai, iwo wacho wakadai, iwo wao ndo wakatodai kupfuure wakadai. Iwo wakadai iwao ndiwo chaiwo, but iwo wacho ndiwo usiri chaiye. Kungoti iwo uri muchechi isiyo. Ende tiri kutozviona nemunhu uri kudanana naye, bodi uchazoti futi tikasangana newe andakuende kuchechi yemurume, which means wagara usi muno. Tode kumboteera wadzokera kumashure. Havana kudzoke kumashure ba, hapana pawangaombori mberi. Kungoti vaiuye kumberi kwedu tikafunga kuti wari kumberi ngoti waimire mberi. Kumire mberi doesn't mean kuti ndiri kumberi. Tine vanhu vari kumberi kwevanhu vari kumashure panyaya dzekunamata. Chipo badzi chekuparidza chinomumise mberi, but haasi mberi. Kazi hawadzoka wakagara asimbori mberi ba, kwaatori ikoko ndo kwaatori, kungoti mwaisha chekumuona. Saka mwaiona kunga zvapa pane imwe nzvimbo. Kazi usatora. Ende matauriro ari kuite Abrahamu, iye mukadzi wakafarini kare, uri kugadzira kuti mwana wake aone kufara. But kana wakude kuzoronda iye wacho uri kuda iyeyu unonga akaita mess up. Mira ndikutaurire, kana munhu aodha mabanana
$10 obva atengesa ose ese apere kutengwa obva ona akabate $3 pabusiness rake. Une profit yemari, une profit yemari. Imi wanu we account ndi mune debit ne ku credit. Saka kana iye munhu akaorder mabanana 10 atengesa obva abate $3 obva kuona iwewe manje wakuti ndoda kutore mabanana apo ndichizodai obva ati usatore mabanana, tore ma-apples. Iwe wobva wati iye ndakambomuona ainawo mabanana, saka ndoda kundotorawo futi mai. Iye paakaite $3 paya, paakaite losi, wakaite losi kuti iwe uone kuite profit. Saka tinana baba wedu wari pamberi pedu wakatizvara, wana mai wedu wakatizvara, havana kupinda mumuchata ngenzira kwayo, wakauye kumba $3. But losi iyoyo yakawabatsira kuti iri ndizvono kuzoite profit. Saka kana wakundiudza usatoti ko imimi mama, ko imimi daddy, ndo mabanana endakati ndafamba nawo ndakadzoka $3, mamwe acho ndakarasa aora. Saka ndane experience yezvinhu zvinoora techide profit. Saka iwewe mwana wangu ite zvema-apples. Saka iwewe unode kumira uchiti ko imi makaroora sei, ko imi makaroorwa mane makore mangani, ko imimi mama pedza chikoro chese zvimwe makaroorwa muri form 2 1. Wakaroorwa wari form 2 kuti iwe unozoroorwa wane masters. Nemhaka yekuti wakauya $3 mama wako, baba wako wakauya $3. Vari mubusiness. Kuya $3 kaisa nekuti nditori mubusiness. Asi ndagwanda rusi. Asi mubusiness ndiripi? Ndirimo. Ndobe tinozoone timu nanga ndirigarire wana wangu, ndiri kudini zvangu, ndazodai. Saka izvo wari kuda kugadzirisa iwewe, ndosaka kuti usatora pakati pewaKenani apa, usatora. Ende kana ukazviite zviri right, hakudi semina kumberi. Munonga muri busy kumofore marufaro mumba mwenyu. Ende zvekuzoende kudenga zvimwewo munonga muchifara muri pasi pano kuti muzofara futi kudenga. Kudenga tichaenda kofara, but pasi pano tinofara futi. And the designer wakadesign a marriage, he designed it for enjoyment. But men are just but enduring in marriage. Kushingirira. Rukugarire wana. Wakapfimbwa ngewana yo. Usatora pawaKenani. Ewe betiri kutaura tichitaura. Tichipadzokora zvokuti zvakare. Tutotione kuzvinzwa kuti wechibude muno munhu ngaarambwe. Kwete kuti inini ndifare kuti iwe unozofarayo. Ende kwaucharoorwa wachipamwe hatimbosangani futi, but unonga wechifara kana waite zvinhu ngenzira yakanaka. Akungoti nyaya yangu iri kukoti, ndakatoiendesa, ende iye wakadanwa hana kuripota, akadanwa futi, saka patonzi ticha nyaya yaende kukoti. Ko iwewe nyaya yako wakatanga wamboendere kukoti yaMwari usati wadanana nemunhu, wakatanga wamboendere kukoti naMwari, muchibvunzana naMwari kudai, usati waendese vanhu kukoti. Tiritezere ndiri kuti ere kukoti akuendwe, ndiri kuti chingoite zvinhu zviri right nguva yekutanga, zvinouya ngazviuye iwe utori right.
unonga uchiibopa nekumuswe, asi uchida kuti foro ipere. Kedza tiwerenge pana Genesis chapter 21. Timbobata mu single parent uripo papa. 21 verse 17 to 20. Mumwe single parent ipapa. Ende tinaona wazhinji wanotuka maningi ma single parents. Zvimwe zvacho zvaunonga usikana kuzwisisa nyarara. Nemhaka yekuti munhu azoite mu single parent auzivi kuti zvakaita sei. Wakasvika sei kusvike ipapo. Tina Philip wakangoti agone kufidhe mukadzi atendwa ngechikafu, mukadzi wafomatwa, mukadzi obva atange kutaridzika. Ataridzika, Herode wakati, ndianiko mukadzi wakanake kudai? Ungaite waFilipi pazvipi ini ndiri mambo. Uyu wangu. Philip wakasara kutoti chuchururu, mukadzi wadini? Waenda ngekugone kuchengete mukadzi. Kugone kuchengete mukadzi autorehwe mukadzi ngekugone kuchengete mukadzi. Saka ndiri kuti vamwe masingle parents usataure twakawanda kuti auzvizivi kuti wakafamba sei kuzosvika ipapo. Mumwe ndi Hagari. Munoziye nyaya yake apa. Iye haana kumboronga zvekudanana na Abrahamu. Munoziye nyaya yacho. Hapana zuwa kana hwani paakapfekeka mini kuti aone kuonekwa naAbrahamu echitsvaira mumba. No. Yakatoite nyaya yakagarirwa pasi naSara. Sara atadze kuwa nepatience dzataidzidze pana. Mwari ati uchawa nemwana. Zikazi azviitiva, yo Abrahamu chitore mukadzi uyu. Ye. And Abrahamu haana kumboita nharo. Ndopanoti madhara madira anoite wakadzi. Haana kumboti ndiri elder inini. Handingadaro ndiri elder ndakazodzwa. Mukadzi uyu. Hanzi Abrahamu haana kumboita nharo. Inda uerenga. Achete unode zvekugugula nyaya yacho. Uone kuti Abrahamu wakati ere ndiri elder. Hazi shoko iroro harina kumbovhundutsa Abrahamu. Abrahamu wakati kana murimwi kana murimwi mwadaro, kana murimwi mwadini mwadaro mai, inini hangu ndaenda ngoti imwimwi ino kana murimwi yenyu mwandipe. Shona yekwedu inonga chiti kajekera kakanhanga kadiki kanoiswe mumuriwo kaya kanonga kachikupfawa. Saka nomwe mudhara soko nomwe murume soko maraini kwedu uko wainditi sekuru, kazi sekuru ndakazotore kamwe kajekera. Sikazi hakagoni kuti sadza kanoti tada. Ari kuganza kuti munhu wandakatora musikana mudiki haasati agona nekuti sadza uchikuti tada. Endewo wasikana wacho madira anoite madhara. Saka Hagari akatambwe zvaakatambwa kusvikira aite pamwiri ane mwana. Saka dzimwe zvinhu zvakaitika atizvinzwisisi. Musataurisa dzimwe nyaya nyararai. Ende uyu araswa naAbrahamu. Abrahamu unongoti wakabike chibhakwa akapeka guchu kemvura akati fambai. Ndio yakawa maintenance yacho. Imimi munozode zvemarights. Uyu wakapuwa marights, wakapuwa chibhakwa, munoziva chibhakwa chimukodza mvana chiya chimondimwi. Nekaguchu kemvura ndio yanga iri maintenance yacho. Kazi chifamba iyo mai wacho nemwana waide kukwane kaguchu kemvura nechibhakwa. Ende kana makuerenga nyaya yacho kuende mberi uko, amunzwi zvekuti mvura kuti chibhakwa chakapera nguwai. Munoziva zvemvura, which means chibhakwa chakati echindopuwa echigurirana chobva chapera. Apa pesa wanga wane mvura badzi. Saka Bhaibheri rinozotaura nyaya yekuti mvura yemuguchu yakazoti yadini? Yapera. Chibhakwa achidini ba? Achita uchachapera hwazi. Ndosaka ndiri kuti ziwa mwanasikana kuti ndiwe une uterus. Rongeka. Ite zvinhu zvako nenzira kwayo.
verse 17 chapter 21 ya Genesis inoti, Mwari akanzwa inzwi remukomana, mutumwa waMwari akadanidzira kuna Hagari ari kudenga akati kwaari, zvaita seiko Hagari? Usatya nekuti Mwari wanzwa inzwi romukomana apo paari. Andinoziva kuti mwana uyu anga atodhambwa atsvetwe mugwenzi, panonzi nhambo inonga musewe kana uchinge wafurwa, ndopai patsvetwe mwana uyu. Kwete kuti mukadzi uyu wanga ari so cruel pababy dumping yendiri kutaurai. Wakati ino mwana ungafa here ndakamubata, beta nditsvete hangu mugwenzi ndechidongorera ndiri kuno kuti achikufema here. Ndikaona achidai muoko ndombonzwe kufara, asi ndechichema. Saka waidongorera ari kuchema, mwana ari uko kugwenzi uko, mwana wanga achichema, mai echidiniwo futi kunoko echichemawo. Saka pari kunzi Mwari wakanzwe inzwi, kwete ramai asi rei remukomana. Dzimwe nyaya dzinonzwika kuna vanhu vanonga vasikazi kupara chawakapara. Pamwe pacho tinowenge wana wakazvarwa ngenzira dzaakazvarwa nadzo, mwana hapana zvaakambokanganisa. Saka Mwari wanzwe inzwi remwana, ndokutume ngirosi kuti enda oita ridhimu, zvikanzi simuka usimudze mwana umubate neruoko rwako, nokuti ndichamuita rudzi rukuru. Ipapo Mwari akasvinudza meso ake akaona tsime remvura, akaenda akazadze guchu remvura akanwisa mukomana. Pachine chibva kwaira wakurarama hawo ngei mvura. Ende Mwari wakazoona kuti basic need yevanhu aya indori mvura, kandindope mvura yacho pana. Anditi paya vanhu vakanzi havanofanira kupuwe mana, asi apa wakaona kuti ava nemvura vari kurarama, beta ndiise mvura yacho ipapo. Guchu wanga achinaro asi ranga risina chinhu, ndokuzadza futi chinyi? Mvura. Zvikanzi Mwari akava nemukomana, akakura, akagara murenje, akava munhu unofura neuta. Akagara murenje reParani. Mai vake vakamutorera mukadzi kunyika yeIjipita. Mwamona here musingle parent? Uri kuti mwana wangu gedzai ndimutorere mukadzi. Ende mwazwe kwaari kutore mukadzi wacho? Wakamutorepi? KuIjipita. Ko iye Hagari wanga ari wepi? Ijipita. Wakatore wekwake. Zvino kuno vanongotanga neconflict. Kutanga ndiyo. Zvino ava vari kuti kunoku kune vanhu, but ndekera ndiende kotore kune vanhu vendinozwisisa. Tiritesere naMwari. Ende pari kunzi mukomana uyu waifura neuta, kutaura kuti paidyiwa pamba paHagari, pari pabhucha, nhoro, nyati, madzoma, mhembwe, zvese zvaidyiwa. Ende vaitengesa. Mai obva vati musingle parent, ndanyanya kudya panapa, muchinda wakura akatore mukadzi unomufidha panapa. Mabatiro ari kuite madzoma nenyati, mukadzi unoguta panapa, mukadzi unochengetwa panapa. Zvino tine vamwe vakomana chavanongoda badzi kuroora, but havagoni kuchengete munhu wacho. Saka musingle parent uri kuti mwana wangu zvaita kuti achiroora, ndaone kushanda kwake. Saka mama kana muri mwega nemwana, musazvitarisire pasi. Mutori mhuri. Mirai kusvikira mwana aroore. Anditi mukaona kuti ivo mai ava vakaroorwa here mai ava, but havasi kuenda here kotarisira kuti mwana wavo aone kuroora. Iwe unonga uchiti wauya $3, saka ndodombopindawo imo mubizinesi. Mai vakuswatudza kuti mwana wavo aitewo zvakadini? Zvakanaka. Pain yekuite zvisizvo, wakarwadziwa, wakataurana naMwari, Mwari wakawanzwisisa, iwo wakuite wakuswatudza zvinhu kuti zvipinde mugwara.
Saka ndiri kuti kwauri mwanasikana, teerera mai. Ndiri kuti kwauri mwanakomana, teerera mai. Teerera baba. Zvisinei kuti ivo history yavo yakamira sei, remekedza mai wako. Zikanzi ngaachiwana mukadzi uyu, there is no substitute for hard working. Wechide kuroora mukomana, besides kuti hey I love you, hey what hey. No, shanda. Usati nyebera yingoti kungoti zvandakaita zvacho pa nast ndakakanda mapepa degree ndakaita ndakabva ndazoita ne-honors ndikazoita masters yacho ndichingori ikoko kuchina ndisati ndadzoka. Saka kungoti asati zvabuda but ndiri kungokanda ndiri kungoaplya nekunze nyika okune. Iwe mukati mwenyika inei pane kuri kuibve maapple, pane kuri kuibve maavo, pane kune marasha, wechimirire zvawakaita zvekuchina chimboite zvinounze mari. Sati bandakakanda kukanda iko unze mari, makore ari kuenda unze mari kuti uone kukonvinza mai kuti muchinda unogone kuroora. Wakautaura kuti mukadzi haachengetwi ngemari yemarasha ndiani? Pane wakambonzera api nemwatima kuti mari yenyu ibvai inonga yakabvesa nekumarasha? Makambozviona zvidaro? Umwe naumwe echipushe trori rake, hapana unobvunza kuti mari yenyu makaionepi, imimi makaionepi. Iwewe baya kuti zvabhile handibhile ndikupe, kwabve mari yangu unoinako. Taneta nemasabata etai, taneta wakadzidza but hauna kuremara, chimbopinde mumadhaka umo. Mumadhaka mune mari, mumadhaka umo mune mari. Kungoti nini zvandakaita zvine chikuita neagriculture, but unototya kubate huku yacho inonzwa, kutya kubate burera, asi wakaita zvaagriculture. Ndakabva ndaspecialize. Ndiri kungoti ngatipatike. Musingle parent wakati mwana wangu ngaachiroora pamba pano tinoguta. Titarise imwe mhuri muNew Testament pana John chapter 11. John chapter 11 verse 1. Mumwe munhu wakanga achirwara wainzi Lazaro weBhetania, musha waMaria nomukoma wake Martha. Itori mhuri ingori newana badzi. Lazaro nehanzvadzi dzake ngani? Mbiri. Ende vakadaro semhuri vaida Jesu. Kungoti isusu hatina baba, kungoti isusu hatinawo mai. Baba hapana, mai hapana, but Jesu uriko. Ende mukazodzidza muchidzika padzasi panozonzi vakatume shoko vakati shamwari yenyu wemunoda uya uri kurwara. Saka vainga vaine ukama hwavo naJesu. Ende mukanase kuzodongorera ka mune spirit of prophecy nokutaurira kuti Jesu waende kootandara kwana Lazaro. Ndokwaitika na zvinhu zvakaoma waimbo refresha ari kwana Lazaro. Ndo pamwe pacho paya apa izvozi naMartha pa ndakuwara nebasa pana. Itaiwo kuti uyu auyewo andibatsire tione kushanda pana. Ndo kwaitodyira Jesu. Saka kana muri wana mwechitungamirana muri wana, chiwai naJesu mumba mwenyu. Muite zvine musoro nemhaka yekuti Jesu uripo. Baba wakafa, mai wakafa, mai wakatiza, baba wakatiza, mwasara mungori wana chete. Asi Jesu haana kutiza. Jesu paakafa, wakafa akamuka, saka haana kufa. Saka anogone kusorovhe nyaya dzenyu.
Titarise pana Nehemiah. Nehemiah chapter 13. Chapter 13, titarise pa verse 27. And zvakaoma kuti tikundikane kuonana tichiri pauyouthful. Tirongeke, tigadzire hwaro. Ndosaka pakati ko mwana unofara here. Saka tiri kutarisa kuti mwana uyu somira seiko. Chapter 13 pa verse 27. Verse 27, inoti. Ko zvino tingakuteererai kuti muite chinhu ichi chakaipa chikuru, mutadzire Mwari wedu, muchiwana vakadzi watorwa here. Sikazi nhai imi wanai. Tokusiyai here mwechitore vakadzi watorwa. Tokusiyai here mwechitora varume vatorwa mwechiende ikoko. Zikazi mwechitadzirana Mwari. Mira ndikutaurire mukomana. Kuroora handi witnessing ba. Usade kuti vhiringidza. Pastor uyai mumuone. Ende une mira ndikutaurire marara ari mumba mwedu ari nane by far pane marara ekunze. Marara ari mumba muno. Ari nane pane marara epi ekunzo. Sati torere zvinhu zviri kunzoko. Tenderere muno mwacho. Watenderera waendepi? Ngotenderere paka close kako. Wakaendepi yo? Kwa wakaenda. Kwa unoti washaya ngepi? Kazi tokusiya here muchiite chinhu ichi chakaipa. Ende munoziva kuti kana tikaite munhu wani unochata, tese tinonga tichibatsirane kufara. Kuti wakomana, deno mayuthi yedu aita zvese izvo zvizvi mani. Deno vese waite izvo. Hapana unonga achide kuti patsveze na wani zvake. But unorasiswa wakatemba. Unotemba wacho unokudini? Unokurasisa, inoite shamwari, inoite best friend ya Satan. But uku kucheche echidini zvake echiuya. Kira titarise pana Judges chapter 21 pa verse ya 12. Judges 21 pa verse ya 12. Vatongi chapter 21 verse 12. Inoti. Zvino wakandowana kuna vagere Jabesh Gilead Mandara dzina 400 vasina kumbovata nomurume, vakauya navo kumisasa paShiro munyika yeKenani. Wakawana mhandara ngani? Ingani mhandara idzi? Zvikanzi manje neBhayibheri handizivi kuti wadini ndakawane mhandara. Izwai panode kuandalainwa. Imi wasikana andalaina yapo. Zikanzi mhandara dzine 400 vasina kumbovata nomurume. Kutaura kuti tine dzimwe dzaneta nekurara nevarume. Imwe muteereri zvecherengwa. Anditi paze ne 400 dzisina kumborara. Kutaura kuti tine dzimwe futi dzaneta nekurara. Saka kana pari kunzi tinadzo mhandara, Mwari unawo wasikana kwawo mustorehouse yake. Kungoti iwewe ndiwe badzi usindori faithful, ndiwe zvakare usina patience. Ode kuroora na 12 o'clock. Ndikachaya ndikaende pakembe apo. Ndikashaya musikana unondipe orange. Madira ako orange wakatadze kusime mu orange erewe. Odopuwe orange nemusikana akakupa, saka noti iwewe kana akakupe orange inobva yaite mhandara izere ngekuti wauya ne orange. Wasikana wangani dzisiri mhandara dzakakwana dzinohema orange. Saka dzakabva dzaite mhandara ngekuti dzakahema orange. Ende watatse zvichadyiwa palunch
pachadyiwa mabanana, pachadyiwa mapineapple, oti zvinodzose umhandara here. Ngei uchida ungoite zvinhu zvisina nebasa rese. Zvononga uri mukomana wakati wewe mani, uri munhu wekuziva mani. Zvounonga wati svikei kumabhii kwetisina kumbosvika isusu. Wadini wabva wanatse kutsvuna zvese. Kuti chikoro wotsvuna, pamarriage wotsvuna futi. Zvakabude mufashoni zvekuti musikana unotizira. Munhu asati ambomakisa kana assignment imwe zvayo pa1st semester, unoona aneka Zambia ati undundu zobamba pawanhu zvoda. Unoziva kuti unobva wachipisa nehugraduate wachipa. Nemhaka yekuti Tete Tambudzai wakagumire grade 6 wakachata. Saka iwe wakapedzerei makore ese aya kupedze course ye grade 7. Ngoti grade 7 ikosi ka. Ende izvo zvinhu zvimu O level mune makosi mairi, mune JC yakabva yamedzwa iri imomo. Iwo wakati grade 7 course wakapedza ku primary. Ye JC wakapedza, ye O level wakapedza, ye A level wakapedza, ku university unene masters. Wobva wakundwa na Tete Tambudzai we grade 6. Wasina kupedza course yeku primary. Saka wakadzidza ndiani pakati pako iwewe na Tete Tambudzai? Ndirido kungoti musikana peuri nekuziva kwako wadini kuti wabva wanaso kungoite zvinhu zvikuru. Pinde mumuchato nenzira yaMwari, wechiwimba naMwari. Ende pari kunzi panapa tine 400 wasina kumborara nevarume. It means Mwari unawo wakomana mustorehouse make, wakomana kwawo kwete matsotsa. Ende mango matsotsa acho ari muchechi. Ntaure tezondola 95 reasons ngei uri kundiramba. Ndode 95 reasons zekuti ngei uri kuruka. Iwewe une 1 reason yekumuda kunze kwekude sex chete. Une more than 1 year mareason yekumuda yo. Watch them 95. Utikwanire. Chapter 1 pa verse 18. Matthew chapter 1 pa verse 18. Matthew chapter 1 pa verse 18. Inoti kuberekwa kwa Jesu Kristu kwaiva kudai. Maria mai wake vakati vanyengwa na Joseph, vasati vasongana, wakaonekwa ava nemimba nomweya mutsvene. Wadanana zvavo vasati vasangana, ndopendiri kuda. Muri kuona here kuti maafeya waripi? Warimo, but wangu vasikasangani. Zvine unonga wachizi puruva. Unoda kupuruva uri medzere. Ende unonga wachizi puruva ngemunhu wakadrope medzi. Ndiye unoyogoti yo kana wachindida puruva. Puruva. Yo wakapuruva medzere. Zvawakauya nekapu katase mudenga kude. Ndo kana wakashinga kutonyora kwacho. Ende unonga anyora akauya na you kumetsi kwendiri, it's okay. Wakashinga. Kungoti dzaigona hadzina kubvunzwa. Asika kushinga kacho ndinokada. Pane wakabva atya asati ambobvunzwa, wakabva atya. Apedze kutya obva ati kumusikana puruva ngekurara neni kuti unondida puruva. Genesis 29 tode kuerenga pa verse ya 21. Toerenga ne verse 20. Kana ndotanga ne 20, kana nditange 20. Verse 20 inoti Jacob akamubatira makore manomwe pamusoro paRakeri, asi akawasa mazuva mashoma kwaari nokuti wakanga achimuda. Andina mboti paya ziwe musiyano.
being liked or being. Wakazi 7 years wechishanda. Zikanzi makore 7. Akawa mazuwa mai. Reason yacho. Aimuda. Zvineonete zvekuzvimanikidza kuti udanane nemunhu usikakudi. Ngei usina kundipindura. Hauna kone message yangu ere. Ndakaona uri online wani. Usamanikidze munhu gani. Uri pa line newamwe wasiri iwewe. Hauna ya blue tick wani. Ya akomana. Aya pakaoma. Ende unozoona iya kutaura tunyaya twake manje. Unoona ngekuma status. Oloti wapikidurwa hapo. Pane zvaitika kune mariro huko kwaite nhamoko huko kwaite moto huko patsva kukona one pai imimi nyaya dzemunokande mumastatus umu Mwari mwakamutaurira ere zvemuri kutaurire vanhu ende wamwe vanhu uri kude kutuka wacho ngestatus yako awawerengi status yako yacho uri kuerengesa isusu tisingazivi kuti chii chamboitika wozona takubvunza kuti nhai chii chaitika ndaone pastatus nhai chii chaitika unotinetsereiko taurira Mwari nyaya dzako zvemunonga muri vanhu vechechi 1 hamuzivi mu 64 here muudze Jesu shamwari wazikanwa zvino unotaurire vanhu pastatus zviri kuitike muupenyu hwako ndisiye zvako asi Mwari unondiziva musoro unotema wechitere mastatus ewafana ndandiri kukumbira kuti chimboitawo 1 week pasina choonaiso kungosiya zvimbori blank kuti umbo atidi munoziye nyaya yetemperance vanhu vakanzwa nyaya yetemperance vanofunga chikafu nyama machangisi nei panodiwe temperance panyaya dzefoni ende pari kudiwe repentance kwayo ende zvimwe zvacho nekunamata mumba hapana uchanamate zvakanaka unoposa wangoti munhu wese foni yake kande mubhasikitu timbonamata nemhaka yekuti hapana rwiyo haruperi pemuri kuimba iyo uri kupindura unozomunzwa manje muri pastanza number 2 iye unonga kudaire zvepastanza wega unotoona kuti haiya panapa hapana kwetiri kuenda hapana kwetiri kuenda saka pari kunzi makore 7 akawa makore mashoma akawa mazuva mashoma saka mukomana shanda zvekuti uone kuroora ende tanetawo futi newamwe wacho wane wakadzi but hawadi kubvise pfuma chindogara nemukadzi ende iye unonga chifunga kuti saka ndiriwe pano kana ndiriwe mapoto echifunga iwe hapana paunombotaura nyaya yekuti pane chede kuendesa kwana tezvara chindogara nemunhu echiberekeswa twandakafanana newe ende hapana kana unofanana namaiba tunofanana newe nekubwaira kwacho ndi baba wacho but hapana nepfuma iri kubviswa wadini warongeka munhu unogone change down munhu unogone kuita give way munhu usikapindi red robot wozotadza panyaya yekubvise pfuma uri munhu wekuziya mani wadini wagadzirisa there is no substitute for hard working wakomana shandai verse 21 ndio petro vatamira ndiro zvino Jacob akati kuna Rabhani ndipei mukadzi wangu nokuti mazuva angu asvika kuti ndipinde kwaari todoti tibatsirane kuti vanhu ava vakanga vari muaffair kwemakore mangani kana wechiziva kuti anza yako iri correct simudze maoko kana usiri sure nayo usasimudza apo
7 years. Muitire amen. Wochione matyira wanga wachiita kutaura 7. Kutya kutaura ani 7. Anditi uyu wakashanda how many years? Ari kushandire musikana 1. Ende maona ere kuti mu 7 years vanga vasina kumborara wese. 7 years. Zvine iwewe kungokandirwe kashoko kauye paWhatsApp auchabatiki. Zvino awa waitogare pamwepo but wanga wasikarari wese. Zvino tine vamwe vanozondochata chizi usa azviiti kuti uchate usina tanga wozoti wochata kuti unovharwe chibereko. Chibereko chinovharwa ngekuchata. Unoziva tine vamwe vana mbuya wechechi wasiri wana mbuya ba. Timu yekurovere bhora musango chai. But kuchechi yechidini. Ende imwe timu yachinoda kumboise mubaptismal class. Kungoti baptismal class yonge yechembere enda yapo. Nemhaka yekuti vari kutadze kuise numui mugara. 7 years wechidanana. Asi hawana kumborara wese. Kusvikira kuti chindipai. Mukadzi unokumbirwa chindipai. Hawi ega unokumbirwa chindipai. Zvakabude mufashoni kutizirwa. Ze Thomas uye pano unomuziya ero. Ende mazita etimu yanhasi yozvizvi inonga yana ishe mukati. Tadiwa na she, tinoda ishe, pana she, she. Yechitizirwa to bed. Mazita acho akazare humwari, iwo wacho hawana humwari hwacho. Mazita awo chete ndo ane humwari. Azvinakidzi kuti mukomana watizirwa. Hanzi pane mukadzi uri panzapo. Mukati uzotase mukadzi wacho uri panzapo. Ndio tete tambu waya we grade 6. Ndo waperekedze uyu we masters. Wari kuti aadzokiba. Handiwereo ndakambokuona yo ndakaona pa status ndakaona tete we grade 6 wakumira iwo we masters wandora. Munhu wai defend thesis. Unotyisa man. Ungeiko chitinetsa kani. Ndoti iko newe kuti uite zvinhu zviri right. Ndoti iko newe. Kuti iwo wacho uone kufara. Waigona kutsanangura zvinhu zvaiferwa nevamwe. Wozonomirirwa nditete tambudzai we grade 6. Kize tete nditere. Chigara wakadai. Unonga utange imwe kosika yosina umboita. Because unonga uri mufresh. Dode shite ule tete pamusore michide. Pakambodzike rimwe wacho riri straight. Yeah. Chindipai. Iwewe kana uri musikana unoite zvekukumbirwa haungoendi. Nyaya yekutizirwa yakasobude mufashoni. Ndo nyaya yana mbuya wedu kare. Kwete iwewe kuti ungatizira mukoro uno. Wadini warongeka semukomana. Waripera roti Mwari ngawatibatsire sewasikana sewakomana todoti tirongeke. Wawevhe maoko wari kwawari. Tinokutendai. Vese vanoti Mwari tibatsire iwo semhuri tiite kuda kwenyu simukaitone kunamata. Vanoti Mwari tibatsirei tirongeke semhuri tiite kuda kwenyu tigone kukumiririrai. Sababa, samai, semwana, mumwe na mumwe paari ngaone kuti wafadza ere wamwe. Takunamata munamato wekuvhara.
Baba wedu vari kumusha kumusoro kudenga, mazvita nemhaka yekuti mune hanya nesu. Iwai nana Baba, tibatsirei tigone kumire munzvimbo dzedu nekusatya. Iwai nana mai, vagonewo kurongeka imi muri mutungamiriri. Iwai nevanakomana, varongeke wapindowo dzimba dzavo, vatange dzimba nenzira yenyu. Iwaiwo nevanasikana, vadzidze kuzvininipisa nekuzvidzora. Muwaise mudzimba pakuronga kwenyu. Tiri kukumbirira, kana paine mukomana kana musikana ari kudanana nemunhu usiye, ipai chiwindi chekoramba, chekutoramba kubva izvozvi. Echinge adaro, imi mozotorawo step yekuti mumupe mukomana anokutyaiwe muchechi. Motorawo step yekumupe musikana anokutyaiwe muchechi. Batsirai kuti dzimba dzitangwe ngenzira yenyu. Chiwai nevacheche, tiwarere nenzira yenyu. Chengetedzai mumwe namumwe wedu. Upenyu hwedu tahunze mumaoko menyu. Semhuri kuti tione kuponeswa. Semumwe namumwe kuti tione kuponeswa. Muna Jesu tanamata tichiti amen. Amen. Tinotenda. Mwari wokudenga atikomborere. Amen. Jigelele ngotande kaya ibazeza ndezise ngotande kaya lutolo nobuninzi kutumamata lonke liambalusi tesha kumziwo tando tando ekaya tesha lihamba kuze kumziwo tando kunjena kwitobongo elino tando awuzube kumona kwalentiyano sinyatela motama umhlaba ngumyezo mhle ubenza butsha ubo kumziwo tando ngotando tando ekaya
uthando ndibangidini lakho loba uthando ndisindezingozini sendibale kuyisono ngenxa yendeba yakho loba uthando ngothando ngothando ekhaya ekhaya beshasha lihamba kuhle kumzi wothando ngothando